Dedi tefasta kan ndendo chikoro mukundinonodza. Hayendi kuya mani mupengere. Uyai mukundinonodza chikoro. Mupedze? Ndatopedza. Mabhuku atakurati? Ndatora ese. Alright. Saka chicho lunchbox. Lunchbox. Alright, bro. Alright. But usatoenda kamwanangu. Dedi. Kuna 2023 unohanditi. Usatambire chinja unenge wapiwa chikoro handiti. Alright. Chingave chikafu, chingave mari, chingave chii, usatambira handiti. Alright. Because satanisim yazarirwa muno. Because tozvityira zvinhu zvakadaro mwanangu handiti. Alright dedi. Usatombotore chinhu chemunhu. Yamunhu zoti watora ndokurova, uzvinzwa? Ndazvinzwa. Tora big nditorela chigonsi chenu. Alright. Ndichifika kuchikoro sandi ndicho chimfana chama high grade. Apa sisoniri ready kutuka. Dedi mukundinonodza kan. Ndakanda kuya. Swika mfano. Hapa mama ninonodza futi mede mongwa. Awatosvika mfano. Saka ndozokulingana. Ndiri mashoko ndakuti usatambire chinje munhu andi. Handitombozvida ndi. Saka bhoni. Baba ni mwana. Boeri. Ndenda. Pano kurese. Makadeni. Mtoto wakaure chikoro. Like father kana like father. Ndora kwaita mwana chikoro uyu. Ndora kwainitsa. Aiwa, hapana zvazo. Ainitsa mfano. Ateni mfano. Anakutengera kamjoni kangu. Zara oramba zvinhu zvandikupa inini. Ndatorambidzwa chokwadi sezvo azviziiti mfana. Aiwa ndarambidzwa. Dedi vangu. Yesu. Dedi vangu. Dedi vangu iwe na dedi vangu iwe. Nda dedi vangu wenza dedi vangu. Dedi vangu ndakabata huku ini. Dedi vangu nda dedi vangu. Dedi vangu vangu.